Let's preach about Trumas. Trumas Media, Trumas, Trumas everywhere. Trumas, Yo. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. In Harare, Trumas Media, Bulawayo, Trumas, Mutare, Trumas, Hau Masvingo, Trumas, yeah. Trumas Media, Trumas is everywhere you go. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Nhasi uno katiri munzvimbo yeMutare uko ndaita mahwekwe naMukoma Moses Matare. Mukoma Moses vakarasirwa tingati ngozi, mhepo yengozi. Nyaya yavo inorwadza, inonzwisa tsitsi. Naizvozvo ndoda kuti munzwe nhau yavo kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo muupenyu hwavo. Kutaura kuno vakatembenge vari mumaoko emapurisa, vakasungwa, vakaendeswa kumadoctors kunocheka njere dzavo kuti dzichiri right here kana kuti kwete, asi vakaona pasina urwere huripo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ucholocho, Trumas Media, Trumas, Plumtree, Trumas, Kecheka, Trumas, Trumas Media, Trumas is everywhere you go. I'm sorry, mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinoitwawo Moses Matare, ndinobva kuMidlands kuMvuma, ndiko kumusha kwedu, asi pari zvino ndinogara hangu South Africa. Dambudziko randasvitsawo pano, kune ngozi iri kubuda kumusha kwedu. Ngozi iyi zita romunhu uyu anonzi Moses Chitare, asi anoti kumusha kwake ndekwa Mambo Mutasa kwaMutare. Saka iye anoti akanga anditenga mushure mokunge vabereki vangu vaenda kwaari vachida rubatsiro, asi azonditenga anoti vakazomupa guvhu rangu. Vamupa guvhu rangu panguva iyoyo ndisati ndaenda kumusha kwake, anoti akabva afa, asi kana achitaura unoti akafa 1984 nokuti indakatsvagwa 1983. Saka ndiri kutsvaga vanhu vane ruzivo, kana pane anoziva munhu anonzi Moses Chitare kana kuti hama dzekwaChitare. Iye unoti hama yake ichiri kurarama iko zvino. Panguva yaakanga hama yake iri kurarama, ndofunga uyu anoti munun'una wake anonzi Elliot Chitare. Kana pane vanozivawo anonzi Elliot Chitare, mungamubatsira atibatsirewo kuti tikamubata. Achiyera chii? Anoyera shoko, ariwo kwaChitare zvekare. Asi hamuzoti anogara kupi? Handisi kuziva kuti anogara kupi. Dambudziko rataita nderekuti ngozi haichazivi pamusha payo chaipo kuti ndepa. Ngozi iri kubata imimi? Ngozi iri kutaura, inotaura iri pandiri. Ngozi inototaura iri pandiri zvokuti kana kuri kuti nguva yasvika yekutaura inototaura iri pandiri, ichitaura zvese. Asi dambudziko iri kuti ndiri kunyanya kutsipikwa nokuti ava vanhu vakanga vakandibata vakandisunga vari kutoramba even nguva iyo mhepo iya ichitotaura kuti ndoda kudzoserwa kumusha kwangu, vari kutoramba nokuti vanhu ava vabereki vangu ndo vakanga vakazviita. Ndanzwa zvakare muchitaura kuti makambosungwa. Zvakamira sei? Chii chakakusungisai? Zvakaitika pandakabva kuSouth Africa muna October gore rapera 2025, ndichisvika kumusha ndandatumwa ndine misheni yekuti ndizovafumura nokuzivisa family yose kuti mhepo ndo yanga yakutumai? Ndo yakanga yandituma kuti ndizozivisa family yose kuti pane ngozi inoda kuripwa. Saka pandakasvika kumusha ndakasvika ndiri ini nevanun'una vangu 4 navatete. Asi patakasvika baba vakanditiza, vakangokwanisa kundimhorosa. Ndichitopedza kumhorosa navo vakanditiza vakanozvivharira mumba ndisina zvandandataura. Ndokusara takutaura namai. Mai pane zvavakangotaura vachiratidza kuti vakutoonekana nevandakanga ndauya navo. Saka ini ndiri munhu wakazoti konai mai tiri kudaro, kunyange ndandakambobva hangu nerugare, ko madii mati
zvawauya this time makadai kwakanaka here, asi mukamuchiti havachienda ndoendawo neni. Saka pakatoratidza kuti vatofara, vakati munhu wese chitobudai newe mosi wacho, budai muende. Saka pavakadaro mhepo yakabva yatanga kuchitaura ikavazivisa kuti iko zvino hauchatauri naMosi, wakutaura neni. Uri kuziva iwewe gore rawakauya nomurume wako muchida kubetserwa neni, ndikakubetserai, asi mukazonditendekera mudumbu rawakanga unaro kuti ndiye mwana. Saka pakudaro mhepo iya yakazotaura zvakawanda, ikatovaudza kuti uyu haumukesi, iwe unoziva kuti haasi Mosi ari kutaura newe ndini. Asi tabva ipapo vakabva vazondisungisa, tabva pakuita chiitiko ichocho, akauya achita violence, achigwa nesu, achita sanorasika njere. Saka vakandisungisa ndikatonogara muhwahwa kwemwedzi wese ndichiongororwa namadhokota kuti handisi kugwara here. Saka ndakaongororwa namadhokota 3 ese akati handigwari njere. Ndokuzobuda kwandakaita njere. Saka ivo vari kunzi pavakakutengesai muchiri mudumbu vaida kubatsirwa nyaya yei? Zvinonzi vakanga vari varombo, vaiva varombo zvakanyanya. Saka pavakauya uyu vachitaura naye vachimutendekera dumbu, akatofara nokuti iye anga asina mwana zvachose. Nyangwe nanhasi achitotaura neni anoti ndiwo woga mwana wangu. Saka akatofara achiti ndatowanavo mwana. Saka zvinoreva here kuti kungotendekerwa kwakaitwa dumbu iroro, pane zvimwe zvakazoitwa here kuti imimi muite mwana wake, kana kuti kungotendekerwa kwakaitwa ikoko chete? Ya, zvakazoitwa pandakazozvagwa. Vakazotora guvhu rangu ndokuendesa kun'anga iya, vachimudzidzivisa kuti mwana wako uya avapo. Iye ndokuchivakumbira kuti ndokumbira kuti muchendichengetera mwana kwechinguva chishoma, ndigomutora sekuti yaiva nguva yekuti mwana anenge achimwa. Saka panguva iyoyo ini ndisati ndaenda, anoti ndonguva yaakabva afa, ndisati ndatoenda kumusha uko. Asi akafa sei? Arigamuchira. Right, kufa kwaakaita unoti vakaenda kune imwe n'anga, ndo yavakashandisa kumuuraya. Saka munhu wakatofa ari kumusha kwake, akatoigwa nehama dzake. Asi anoziva kuti asi unoti ruoko rwavo ndo ndakaona pakufa kwangu. Saka which means vabereki venyu imimi ndo vakauraya ushu, vabereki vangu vakuda kusabhadhara. Saka iko zvino ari kutaura nyaya mbiri, unoti chindipai mwana wangu mondiripa mombe dzokundiuraya kwamakandiita. Ndo nyaya mbiri dzavavo. Saka imimi zviri kukuafektai sei? Zvandoafekta zvakanyanya ndinyeba. Upenyu chaihwo so far stuck. Izvezvi ndakatokwanisa 43 years musi wa28 January. At 43 years andinavo chokuti nyangwe basa hapana. Izvezvi ndiri qualified welder, but hapana chinobuda, hapana chimuko. Ndiri kutofeila kubhadhara 1 room rent yandinoja kuSouth Africa nemhuri yangu. Apa ndiri qualified. Mhuri yenyu yakakura sei? Ndini navana 2 nomudzimai. Asi zvinhu zvakatooma kudaro. Saka vabereka hapana chavari kuda kuita kugadzirisa nhau iyi? Ya, nokuti zvinoitika ndezvekuti vabereki patakataura nyaya iyi ndichizama kuti ndivaratidze, ivo vari kungoti nyaya dzako dzakabva nadzo kuSouth Africa. Kuti asi ndiri kuti chiri kunetsa chekuti zita ravo ndo riri kutendekwa mukati, kuti ndimi murimvo, ruoko gwenyu rwuri mukati. Ndo ndandichifunga kuti sevabereki vachati hatina chatinacho panyaya iyi, chirega timire newe titsvage kuti chii chiri kuitika. Asi vabereki vatogeza maoko, izvezvi kutotaura kunoku vari kutoti hakuchina nyaya yakadaro, vachiudza nyangwe vamwe vanun'una vangu kuti hai zvakatopera. Saka imimi chaita kuti musvike kunoku, mati munogara kuGweru? Ndogara kuSouth Africa, asi kumusha kwedu kuGweru. Chazoita kuti muuye kunoku chii exactly? Zviri kuitika ndezvekuti mhepo iya iri pandiri inouya ichitaura neni, ngozi iyai. Saka inotokwanisa kutondituma zvokuita. Yakatouya ndiri kuSouth Africa ikanditi ndinoda kuenda kuZimbabwe, pane kwandoda kukutuma. Saka ndo pandakauya kuno kuZimbabwe. Ndasvika ikanditi enda unoona vanhu vaMukotsanjera. Ndasvika kunoona vaMukotsanjera, dambudziko ravapo manje ndavaona, vahwisisawo nyaya yangu nouremu hwayo. Asi vari kuti panodikwawo umwe wehama, especially kusaidi rehama yengozi. Saka ndio iri kutsvakwa, kureva kuti vekwachitare kana dai ndakwanisa kuvawana
vane hama ine Moses Chitare aiva n'anga akashaika 1984 around 1984 83 84 ipapo pamakore iwawo 85. Asi vabereki vanoti vanomuziva here munhu? Vabereki vari kuti havana chavanoziva, vari kuti hatisati tambosvika kun'anga upenyu hwedu hwese. Hey, because kana vakasunga play iwo but makambofamba here kumwe kuti munyatsonzwa kuti ingozi here zvechokwadi, kana kuti nekuda kwekutaura kwainoita pamuri makabva mangoti ingozi? Takafamba nokuti panguva yandiri kutaura yandakauya muna December iyoyo pane kun'anga kwandakaenda. N'anga dziya tikatodzidana zvokuti dzakatouyawo padare musi wavakazotiza dare ivo vabereki, dzakatotaura zvokuti kunyange makurukota edare rekwamambo pane mambo Chimbi vekumvuma kumaresettlements vanotoziva nyaya iyi, nokuti n'anga dziya dzakazotaura pachena kuti aiwa panotova nenyaya dzakatowanda, haisi iyi yoga asi iyi ndiyo yokutanga yekuti uyu mutogwa ada kuperekedzwa kumusha kwake, asi paanoperekedziwa nouyu mukomana ari kuendawo. Ndo nyaya yekutanga. Panozoitawo dzimwe nyaya dzavakanzi vachazodhila nezvadzo dzomumushawo after iyi. Asaka imi muri prepared here kuti muende kumhuri iyoyo muchisiya mhuri yenyu? Handidi kunyeba, handina chandoti mhuri kana ndichireva kwandiri kumusha kwangu kwavabereki vangu, hakuna changu. Kana ndichitotaverenga upenyu hutsva ndo kutotanga iko zvino, saka ndiri very ready prepared kuti nditosiya uko nokuti hakuna changu, kusara kuti ndanga ndichitongo kana ndichichaza ndiri munhu anga achitoshandiswawo zvangu. Saka handingadi kukondinya ndichitambura upenyu hwandanga ndichiona. Ndinoona kuti zviri nani muende kwacho kwamakatengeswa kwacho. Ini nevana vangu titotanga imwe new life, titovane kana zvitobvuma kuti tichinje senemu tichitotanga ipapo titotanga ipapo tichina mberi. Ndinoona zvakanyanya kunaka. Asi hazvizoite maproblems futi here mune ramangwana, nekuti apa mabva kudzinza rekwenyu, tomboti maenda ikoko munenge mabva kudzinza rekwenyu, hazvizoipe maproblems futi here? Handidi kunyeba, maproblems hakuna kwaasingashaikwi. Handatoona sofa kusvika pano akatokurisa, nekuti kutaura chokwadi musi wandabva kuSouth Africa ndanga ndatoiswa mukofini vachida kutondiuraya. Ndakatoita chivanga ichi chatopora zvacho ichi. Chivanga chakatoitika ndiri mukofini, ndichigwa nokurivhura kofini rakalokwa. Muri tori mukofini chairo? Kofini chairo kudiscover kuti ndiri mukofini kudai lokwana kuti kofini rakalokwa, kuzama kuritsukumisa kofini harisi kuvhura. Ndikatotanga kutochema kuti saka ndatofa kaini. Ndatofa. Mairota era? Zvakaita sokurota, but ndakadiscover kuti it was physical. Nokuti vatete nomurume wavo vakatouya vakamira, ndandiri kumba kwavatete ipapo. Vakauya vakamira padhoo vachibvunza ko chiiko tsano. Ndasingatovahunzwi, ndichingogwa nokugwisana newindo. Panguva yakazovhurika windo ndakadiscover kuti maketeni inini ndakazviwana ndakatomira pamubhedha namakumbo. Zvasingazivi ndakasumuka nguva izvokumira kugwisana newindo. Maketeni arashika, saka vaya vachitozoti ko chii, ndichitoti ndandatoiswa mukofini ndandafa. Ende mhepo iya ikatozozvikonfirma kuti anga atofa. Inototi ndiyo yakatoputsa kofini iroro. Mhepo yacho? Mhepo iyoyo iri kutoti ndanga ndatofa ipapo. Vana venyu vakura zvakadii? Mukuru ane 13 years, mudoko ane 9 years. Mutupo wenyu chii? Mutupo wangu chaiwo inini wavabereki vakandizvara ingwenya. Ingwenya. Asi kwamuri kudiwa kwa kumhuri yenyu uko isoko? Mutupo wandiri kudiwa kumhuri yandiri kuenda isoko. Tomboti varoda kukubatai vemhuri yacho, nhamba dzavanoshandisa chii? Right, kana ndichiri muno muZimbabwe vanoshandisa 0773 478 672. Asi kana ndava kuSouth Africa inenge yava 062 0133 712. Andofunga manzwa nhau iripo mhuri yeZimbabwe. Kana paine vanoziva vataurwa ava vabatsirei, nekuti mhosva inoripwa kaava vazvipira kuti hazvina hazvo mhosva, ndinobva kumhuri yekwangu ndiende kumhuri yekwacho kwandakaendeswa, asi handisi kuramba. Naizvozvo
asi kuti ndichizoti ndekupi mhepo yacho haisi kupa direction manje kuti famba wakadai famba wakadai. Vabereki dzimwe nguva vanotiparira. Naizvozvo manzwa zvakare kuti vakamboenda kun'anga kuti vanyatsonzwa kuti nhau yavo yakamira sei. Naizvozvo vari kuda rubatsiro. Munokwanisa kuvabata panhamba dzavo dzavataura kana dzedu dzeDrumas Media idzo dziri pamusoro. Munotibata ipapo. Tokusanganisai namukoma ivava muvabatsire nekuti vanetseka. Andrew Neshamba signing off. Regai tichibuda muguta reMutare tidzokere kuguta guru reHarare. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.